Streets esocial media imati noswera chiona kuti zviri kufamba seika. Nhasi handina kungouya ndega. Nhasi ndati ndiona kuti hanzi zvikomo handiti zvikomo zvinotambudzana mhuti handiti. So sekuzwa kwenyu kuti Zigo ane over 100,000 subscribers. Aiwa chimbomomberere maoko muri ikoko. Aiwa momberere maoko handiti. So ndikati aiwa akudeserva kuti apota achigara nene. Agraduate. Wagraduate. Chekutanga ndoda kuti shamwari ka congratulations. Thank you. Congratulations. Thank you. Silver button handiti. Yes. Award. This is Zigo handiti. Zigo pakabva panzi presented to Zigo for passing 100,000 subscribers. Aiwa, so chekutanga toda kutanga nekukongratulate mukoma Zigo. Wakomana 100,000 ama 1. Yes. Funga first subscriber wako kusika pa wechi 100. Wechi 100. Kuzono 1,000. Yes. Mukoma Zigo. Zviri kurevei kwamuri? You know this thing. Chinongoti batsira kuti you feel recognized, appreciated. You feel like because YouTube is a company. Yeah. And iri kuzviona kuti you're part of the family and you're a creator who deserves to be a milestone. Yange ari Facebook. Unongosvika 100,000. But YouTube inotitsutawo sechi sevanhu, even payments YouTube inotibhadhara, whether uri in any other country, Facebook inongoti zvionerei. So this actually means a lot to me. It took me quite long for me to get this one. Ndakamboita machallenges tikaita start again tikadi, but I always remember machannel wangu ekutanga and repast. Alright. You know what I mean? Chifamba kuchino university room after room. Alright. Can you please subscribe? Can you please subscribe? Muchiparidza. Tikamboita subscription campaign in channel yangu. I think it was in ndakazati twendani. Tikaenda pa Harare. Alright. Ndine airtime yangu $100. Ndachipa munhu wega airtime $1 achisubscribe. Mumwe achipedza kusubscribe kuti ndinopedza sa airtime akagoenda kobva no unsubscribe. Ona wadona futhi. Azvistenderani. But the journey has not been easy, but it's been exciting. We hope kuti tichasvika kuma million because vamwe vanoti 100,000. What is 100,000? Another Jota will celebrate 2 million machi. Yeah, they are there and we hope we'll be there one day. Andini. Wabva watouya nenyaya yakanaka. Tototaura apa takutotaura zve-content creation. Yes. We've got quite a number of our today's youth who are busy taking drugs. Some are committing different crimes. And the reason vanenge vachiti hakuna mabasa kunzoko. But munhu ari kudaroka ndiye ari kuuya futi comment section yepaZigo handiti. Auya paZigo pepeke otanga kutaura zviri negative achikuzora achikuti tsvagai mabasa vakomana. Tsvagai wambosangana nayo here comment iyo. Ndiona vanhu vachiti tsvagai mabasa. A lot of people say these are lazy people. Ndavatsvage mabasa. Chimbowatsanangurira kuti content creation ibasa rakaita sei because vanongozoona kavidhio sometimes unoita video maybe 10-15 minutes. Vongoti zuva rese munhu angoita 10-15 minutes. Chii chamune maita kumashure? Yeah, I think I can speak also with the understanding ma content creator akasiyana. Kune ma comedian, kune ma musician, kune ma blogger, kune machi. I don't think kuti kune munhu anoita chinhu chisingamupe mari. Alright. In this day and age. Yes. Except ari mwana mudiki. Asina ma responsibility or chi. Vese vamutoona kuti toita zvavari kuita. It's either they are getting money from what they are doing or they are hoping that in the future they will get money. So what they will be doing today is an investment. So ukatitsvakai mabasa, it's actually another form of work. That we are doing, that other bloggers are doing, that she and it. Because we are bringing you something to watch, something to continue to comment on. We are buying your time. You take a data, or one my video, my subscription. What is this? Do you know for every video that we watch on YouTube, I get 55%. Alright. Of the revenue. You know, been on video roll. And YouTube gets 45%.
which means I'm actually creating employment for out of every 100 employees with YouTube. I'm creating employment for 45 of them. So we are actually not just content creators, yes, but even employment creators. People, they come and watch those videos. Some they pay YouTube so that it can advertise for them. Yes, advertising your my jobs. That is it. I'll create. So the conversation is way past to check. Hakuna munhu akura. Muna kuchukira kwa mangenda huko. Munzi ya mabasi. People are raising families. Anmona wanakwendezwa na kuchikoro. But because especially in the economy yakafana nedu ya Zimbabwe, yekuti our options are limited. Yes. Unotenda kuchikoro. Wotozoshaya basa racho. Unaona totsvaga basa racho. Wobva sei? Warishaya. Anmona. So kwatombowana pari kukupa something. Let's do that. Chakamirira the best, which is going to come. Maybe this might not be the best, but kune vamwe it's actually the best. Vanhu vona yana taiti ku South Africa varorama life nochiwa nemunhu wese, but pawakatanga vainzotsvaka mabasa. And varungomuka vakamera ichivateerera vachingodaro vari pamba pavo vachiita zvavari. Ana soja lavhina ndinyari ndizvo zvandiri. Alright. Ungave chichi chanditi uyo manyuchi anotyora mbabvu, Carlos makanika achavhura garaji, mwachitora mavideo ana levels Fantani. Pawakatanga vanhu vaitofunga kuti marombe, but Fantani drives whether mukati mota ndeyekupiwa, but ibasa raakaita. And iwewe dai wakaitawo zvekuti wopiwa mota, ngadai ndikuita sei ndikutoirova akwaiti iwe unokwanisa here kuiwana yekupuhwa kana matai. There's something that he did. Iritorichi basa. So vanhu havasashore kuti hanzi content creation and asi ipapo zigoka ipapo ndoda kuti unyanyise kupa dzokoro rekusvorwa in comment section and pandibate manje because vanenge achidaro kana ichidriver bombi content creation. So munhu anokudza kuti anenge achikudza kuti tsvagai mabasa wakomana, chimbotiudzaiwo ziko kurunziwo pane company yoda kukuemploya iwe, salary yaungada ndeyemari yekuti ungatoti usiye zvecontent creation ingava mari. When I did kana company ichindi-employa kuti ndisiye content creation, it should be at least 5,000. Ndaitodza mumwe munhu figure roroka some days ago. At least, why do I say so? I'm not saying that because ndikuzvikoshesa handina kudzidza hangu zvekusvika level rekuti ndingadhimande mari dzakadaro, asi ndiri kuti what I'm trying to communicate is kuti for me kuti ndi-motivate kuti ndiende kubasa, I should get at least twice more than what I'll be getting. Yeah. And you get the motivation. So right now handingani ndiri bore, but I'm trying. Zvienderana newe. Nhamo dzeupenyu tiri kugadzirisa tichidii kusvika tasvikawo patiri tasvika sei kusvika. Saka because of this we are actually now able to earn dzimwe mari dzatandisingakwanise kuwana dzaizowanikwa nevanhu vakaita madegree engineering chete, vakaita matrades, tisiri kushora vanhu vakadaro because we need those people, we need a society, and vana vechikoro tiri vadzidzira kukurudzira kuti vapurire mberi nechikoro kana chii, but ukazwana in a position like this, praise God, ndobandazvaona ndiri. So ipapa tiri both, so company 5,000 wo it at can least motivate so me motivate but ikaita less than that ndopa uzonzi akatoziya basa raimubhadhara achidzokera unoita chi because pane now iri pamwe ndekuti chinoenda ndizosiya. Right now I'm working on my own boss, pesi yako contract, vanhu vanenge vashanda neni they work with me on business to business level, not on employer to employee, not on supervisor to subordinate. And ndorara time yandada, ndomuka time yandada se yandada, ndikapedza usiku wese ndishanda ndini, ndikapedza usiku wese ndakarara chi ndini, pandotambira ndopaziva, and I've got my peace of mind yekuti I'm independent. Saka Zigo
toda maybe ndingokubvunza chekupedzisira ndi iwewe sazigo pajeni yako yawafamba wachiwana maawards akaita seanawa making a name for yourself. Actually, this is my first award. This is your first award. Atata yatongofanane. Ende unozwa chichinonetsa wa tichazoidzoka iyo rega tikupedzise mubvunzo wangu. Mubvunzo wangu uri pakuti ndapi ma-challenges awasangana nawo pakucreata the name Zigo? Ama-challenge akawanda. Ma-challenge akawanda. Apaona kuti ngiri memira. You also look at yourself. And reclaim the silver play button. Ma-challenges akawanda. Ma-challenge ningati chi sometimes funding jaja nongosina. So I can safely say from kutanga kwandaita kusvika pandiri I've self-funded myself. How? Not kuti ndandine mari yestart kana chiita angotanga tine mafoni chidaro kuti mari yawana next stop watenga chakadaro, mari yawana next stop watenga chakadaro. Izvezvi nemakamera anodhura ekuti ese tikada kuabatanidza kana kukosta zvima 5000 ese equipment anoita sei ndandoshandisa kuseva kuita recoup back the money chichichichi data ndiri vanhu vanowanawo magrants kana machi could have just gotten those things even for free handimaona saka that in itself is a challenge because mari yaunongodzosa munhu ngeya kuti ngadai uchitoishandisa zvimwe zvinhu zvinoita kuti utenda mberi nechi nelife and also imwe challenge andafesa i-misunderstanding particularly nenhau kuti inini am a journalist not by kuti ndakaenda kuchikoro ndandaenda kuchikoro chejournalism but ndiki ndatofarira editor kana chii handiti nditori neaccreditation nechi yejournalist so I'm a freelance journalist self-taught tichikoone vanhuwo vakaniticho along the way but zvangofanana nemashoemaker whether vanda kuchikoro kana kuti vakatanga ngoisona at the end of the day kana bvudzi yagadzirwa watochi shoemaker and then ndanyanya major on politics and religion even though zvinhu ndikunyanya on religion a lot of people think that religion is a sacred cow kuti hapana munhu anofanira sei kuzvibata but iwe ukaenda mumagazini patori kana munewspaper patori neimba inonzi religion lifestyle handinoona kutori nemajournalist anotonoita izvozvo zvekuona kuti religion zvakamira sei kuti chichichi. So that is the area that I pursue and a lot of people they misinterpret that unozonzwana kuti Zigo ashaya zvekuita iri pane zvekutsira nezvemachechi. Yeah, we are actually doing our work as journalists. You are not a journalist. What is a journalist? Doesn't know. A journalist collects information, aggregates it, and then it disperses back to the people. Yeah. So collect information about what is happening in spiritual world, what is happening in Kumanganga, what is happening in Kumaprofita, what is happening in Kumachi, and then we aggregate that information and then we send it back to the people. And the people they watch. Avanona. So nengochingosvorwa chichichichichi anmona and then also nawe kuti you don't get the recognition that you think you deserve. Munyatsoro basa namunturova but banonzongoitwa ma-awards kana machiyo unoona panongopiwa vamwe just because they work for a particular newsroom or just because they are friends with the vanhu vanenge sepapo ndo pandachida kuti upabatewo pekuti ma-awards uri kuti iyi ndo yekutanga but let's be honest, I got it from YouTube kubva kuAmerica munyika mako have done a lot of things so unotoziva kuti chechi yandakapusha machechi mamwe ezvezvika ari kupusha because of you bado nemachechi akawanda mapastors akawanda ndakatanga kuziva because of you vanozomudzoka here vachiti thank you unonyepera nematauriro aunoita mamazita tizotaure nepanapa but pane mamazita ekutoti izvozvi kungodai kungocheka toona ndi Zigo akaita kuti mazita ndiri kuti I'm grateful for ana YouTuber because 100,000 they give you a plaque thank you chiti handimona but mumasecos munenge muchitaurwa because we create the narrative but mumasecos munenge muchitaurwa about unozongona maiswa editor wekwakati hey this one they are not creating the narrative who is doing the job, who is on the ground, who is teaching but not kuti tikuzvichemera
We are where we are now because we are self-made, self-raising flour. We don't need, actually, we don't need kutombotakurwa nevamwe. So we are just highlighting us. Kama challenge apere challenge. Ende kuti chatofesa futi. Shamwari ndakamboita imwe story ka. Papangozoya imwe newsroom. Ndakafamba ndikanoita zvandakaita ma researches. It just came. Pavangozoisa camera wakati ndowaita. Kangani uchimboitwa izvozvo. Pa experience yangu yekumhanya chinhu ichi. Ipapo pakandirwadza. For the first time ndakanzwa moyo wangu uchiita sekuputsika. But I did all the dirty work, I collected all the information. And then I posted just because maybe they thought kuti kanenge kangu kadiki uvane vangozouya munharaunda vangotora zvakadaro ka ndazozviona zvakubuda kwazvakubuda zita richitonzi ndivo vaita. Voucher approach inoshandiswa nemabig media houses. Nopa example Jethro Lusige, JCTV. Anonobreaka mastories ekunana murehwa uko nembuya vadai. Story it takes his effort in chichiva vaitora. And then big media houses, they just drive their OB vans and go there and just take the story. They don't give credits. They don't acknowledge. And they'll make sure that your name is deleted. Yes. When they are shooting. And more. Saka, it is what it is. But for Mangona Managura, or maybe we are learning that it's bad. You know what I mean? Yes. Saka, this was. Once again, congratulations, my brother. Thank you very much. I think inini ndichitanga kumhanya chinhu ichi Zigo ndakamona arimo mugame anditi I have learned a lot from Zigo and I want to confess this. Pane mama comments awaindipa ndichatanga aindiputsa moyo but ndichitoti mufenzi akandimaka anditi but as time goes on zvakandimotivate. You know, I've learned that you don't need people who will be telling you zviri positive. Oh, nice. Usafunge kuti munhu anokuudza zvinhu zviri positive always is your friend. Ona zvatomboita kuti magroup edu criticizeana kuti iwewe. I think it's important. You need more people you need to be dragged. Yes. So, aiwa, congratulations, my brother. I wish you 500,000 to 1 million. And maybe people, they don't know you already have a silver plaque. Oh, yes. Yes. Gold. So zvazichaita ameno achatangira umwe kusvika pagold but ona for now changondifadza. Of course Zigo ane mama channel aakacreata ekutodai akadarika even 200,000 mashuro. Pachangozondifadza ndicho ndakamutangira ndisine wangu. I crowed so that you could all walk. This is wonderful. So guys, Zigo, and I'm no subscriber on Zigo YouTube channel, and also you find him on his Facebook page, Rakan Zigo. If you want content, great content about church commentary, he will be doing when it's time for politics. He's one person who is not scared. He talks about politics as it is. Why is Zigo also with the politics, man? There is time and seasons for everything. Time to sow, time to so I just got to go politics na 2028. Get to politics kana zapera to that tombo manyane zvimwe. Tombo dibano choa. So anyway, guys, just follow Zigo, subscribe. Kana watanga kuona Zigo pa Saint TV enononyora kuti ndakakuona pa Zigo. Pa Saint TV. Obwa subscriber, obwa follower. This is the men anotaura nezva mapastors amunotya kutaura nezvavo. Enda achiripo, enda tomboZigo acharowa neshamu yaMwari. Ndotona ari kutoita mari wena. Dai shamu yacho is touching the anointed. All right. From Angoza and Zigo, for all it's much love and God bless. Thank you.